kuedza izo zvekunzi isusu pachinama toshitakadzihosana ndiyo andemuyedu saka isu hana yedu hairovi here pachimbwa hosana umu tiri kurwana maoko apa tichiita zvikwei muri kuzama kupikisana neuyauya akabudaidzai akati handei tinotangana newakandituma inia munopikisa taaaaaaaaa Amen. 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 Aisha Darika, I mean, Aisha Darika. Agarura maja zoere gwa Imbo ya gobe zaiba Iwa agarura maja zoere gwa Na mambo ya gobe Saruzai baba garura garura iwa jazwere bang mambo yako saruzai baba baba garura mama jazwere Pesa ruzai baba, iwa garura, iwa jazoe, iwa garura, iwa jazoe. Saruzai baba garura garura iwa jazoere bana mambo yako saruzai baba garura garura iwa jazoere Saruzai baba garura garura Ewa jazoere kwa mambo yako Saruzai baba Ewa garura Ewa jazoere kwa mambo yako Amen. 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 Mbeu dzese dziri panapa idzi dzichazo zvigrupa dzega asi kuchabuda mbeu mbiri kufara kwa munhu amen kuchabuda ngirozi kuchabuda ngozi kufara kwa munhu vamwe vana vanozvarwa vari ngirozi vamwe vana vanozvarwa vari chimani ngozi vari ngozi ngozi hadzine tekuona ngozi ndodzo dzinorera pazoto ngozi kufara kwa munhu ngozi hadzine tekuona Ngozi ndo idzo vana venyu vaivaya vamunotunga ti mwanangu hande kumasewe kuti kogara mumavhu asi ngirozi munodziona nei ngirozi munodziona nekunge dzakamira pamuchinjiko ngirozi munodziona nekunge dzichigonera mweya mutsvene rufaro kwamunhu mutungamiri wedu akataura achiti haugoni kuenda kudenga kana uchingosiya mwana wako achiita zvembanje Mufaro wa munhu. Maima hamugone kuenda kudenga kana mukafa mwanako mana wenyu ari mujeri. Mufaro wa munhu. Saka takadzingatirairei vana vedu. Takadzi vana venyu imi vatende. Vatende zvakanzi ndimi ndakabvuma tsananguro. Mukati hongu ndavabuda kunamata. Zvino zvakanzi vana venyu imi ngavachigare muchipianizo vakure pachimani.
Pianiso. Zero Mambo House of Parade. Most I didn't get it could Konzera mune kuti ah pambapano biwa sara imini kasarai iya ende kupi mani kumaso kufaro kwa muri amen rona kana mukufamba taimo taimo izvi takanyatso simudzira program iyi tikati izvi takudzamuka mani pa maria ya yatinokone kuti bata zvidai na kumarimba titaenda nerweseri mani kuti dzime zvitara mama vata vachaende kizera ngu ino pamucha dai zviro pa bhazi ini mutana ndipinda nemari yamakadii mani konzera imakadzidza makore esa 18 years muchinamata muchingori sara